Nzvimbo yeZimbabwe. Yes. Takupinda kapa nguva iye, nguva yekukurukura nevayimbi. Chirongwa kuti pasina nyuchimeni wenyu Mafaro. Nasi kupinda mukwepe. Yes, ndine chikwata chinonzi Grace of God, manzi dziri paalbum ravo itsva album inonzi Ishe anezo. Rakatakura dzimbo 8. Dzorova zvangu panapa, not in order yadzo. Pane kamba kanonzi Gweta, pozoti kumuzivi, Mavanga, Mwari Baba, Rambira Mweya, tiri vayeni, Tsvagai Mwari, nekanonzi Zororo. Ndopamberi rakaita album racho rinonzi Ishe anezo. Yes, Grace of God. Saka ndinenge ndiri kufamba namukoma Partwell Mwazvo. Vanova mumwe wechikwata chacho ichochi ichi. Ngova ndakakwanisa kuti ndibatane navo, asi vanenge vari kutaura on behalf of chikwata chacho chese. Ndozvatinoita week in week out panapa Simnet Radio makadiko Zimbabwe.
ndinozoziva kuita panapa ka ndizikutirega pini pawo pamuishe anesu toda kuti titore kambo kanonzi gweta. Yes, ndochikwata chatinacho ndenge ndikukurukura namukoma Partwell Mwazvo. Yes, asi vanonyanya kuzikanwa nekuti zondi. Musakanga nosubscribe paMafaro huchi muri Zimbabwe zviende kumberi. Ukaita like, share, obva maklika that little bell ipapapa kuitira kuti kana tangu uploada zvitsva be the first one to know. Ngatitore kambo kanonzi gweta kubva paalbum ishanesu chikwata Grace of God. Vandichange ndiri kukurukura navo nhasi vakamirirwa namukoma Partwell Mwazvo, mukoma zondi. Mambo Jesu muri gwetara nauya kuzokupira inyaya. Mambo Jesu muri gwetara nauya kuzokupira inyaya. Nauya kuzokupira inyaya. Nauya kuzokupira inyaya. Nauya kuzokupira inyaya. Nauya kuzokupira
Hakuna rimwe gweta rakapfura mambo Jesu, hakuna zviti hazvigone. Saka kana une nyaya yako udza gweta ndiko kambo gweta kubva pavo pamuisha nesu. Yes, grace of God vandinavo mukati mechirongwa mukati mezuva ranhasi kubuda nepakwekwa apa albhamu rechipiri. Yes, rekutanga rinonzi Tenzi Muchengeti ndinaro zvakare, asi ndakazovabatira vapa albhamu rechipiri tikataiwa rega tichifamba nezvitsva zvichakumburwa. Rega ndidzokere zvakare paalbhamu. Ndinoda kuti nditore kambo kanonzi Mavanga. Ekaka nyaya yemavanga munoiziva. Ukange anzi bhuru rinorwa noonekwa nemavanga. Pakaipa rega tinzwa kuti mavanga aya avari kufamba nawo panapa, avari kutiparidzira panapa. Zvakamira sei muri yeZimbabwe? Nakirwa nechirongwa muneni wenyu Mafaro. Musakangani kusubscribe pa Mafaro Huchi pa YouTube. Vanoda kundibata munokwanisa kundibata pa WhatsApp 07861783929. Ngatifambe takadaro. Makumbe production. Mavanga tarisa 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 mavanga hunda ikiresi titonya
waibata kanyaya yacho yekutarisa mavanga yeze muchayeuka ka mambo Jesu wamuka kubva kwakafa wachisangana newadzidzi wavo Tomasi kaka akataiwa ndoziva sei kuti ndimi zikanzaiwa ka uyaone mavanga ari mumaoko aya mavanga anoratidza kuti mwanakomana waMwari akatifira pamuchinjiko ndokamba kanonzi mavanga kubva pavo pamisha nesu chikwata Grace of God ava ndinawo mukati mezuva ranhasi pachirongwa huchi pasina nanyuchi
ekaka makadiko Zimbabwe makadiko zvenyu kwese kwamuri ikokoko yehe vari kuti bata tinokuchingamidzai pachirongwa tinofamba takadaro hatisi kumira right panapa ndina mukoma Partwell Mwazvo kana kuti mukoma Zondi yekaka ndozvozve pane chakaipa hapana chakamboipa ndo vandiri kukurukura navo on behalf of chikwata. Mukoma Zondi mungade kutibatisawo here nhoroondo yeupenyu hwenyu nekuzotiudzawo kuti zvakamira sei uyezve muchamararika vamwe vanogona kuti anosona mabhodhoro mungade kubva mazotikonfemera here kuti tiri kubatai muri kupi. Ini ndiri kunozva kuSouth East of England kuDesert Studios. Zvekuimba izvi ndakazvitanga ndichiri mufana zvekuma grade 1 2. Baba vangu vaiti vakauya vachibva kuHarare ndiri pamusha paMondoro apa vaifarira kugara vachindinzwa ndichingoimba nehanzvadzi yangu vachitiimbisa vachiti kana taimba votirumbidza chaizvo kunzi unoimba saizvo zvakaramba zvingondipusha zvichindipa shungu zvichindisimbisa asi zvekuzoimbira vanhu zvekuzoshaurawo pakazara vanhu ndakangozvitangira pandakazvitangira pachiparifani patori pamagadziro asekuru pandakatanga kutoita zvivindi zvekuimba pavanhu vachidaira ndikatoona kuti vanhu vakutofara kutoti vakutotiti unoimba ndiri mufana vatonditumidza kazita kangu kekuti Pastor Dewa sezvo ndichiyera moyo kutonditi Pastor Dewa kwandakakurira kwekwe ndikatoona kuti vanhu vakutofara paya pandakazoramba ndosimbirira nekuimba ikoko ndikazotanga kuimba nechikwata chainzi chikoro chemweya chailidwa nainzi Innocent Makoni tiri paMondoro apo ndobva azobva ake kuMondoro achienda kuSouth ndobva ndazopinda mune chimwe chikwata chainzi vadzidzi vaJesu chaive chiri muGweru chikazongotozve chakaita ndobva ndabva ipapo ndikazoimba zvekare yainzi Followers of Christ tichibatsirana tichingofichiranawo pakubatsirana pamafeaturings ndobva ndazotanga ichi cheGrace of God last year 2019 ndiri mukwekwe ndo chikwata chandinacho iko zvinozvi chiri kudai kupushira bhora mberi chine masongo mamwe anetsa nekuita manamba 1 pamaredio Zimbabwe patop 20 gospel ndo ndinacho pari zvinezvi isi tiri kukwekwe hama tiri pambizo apo ndo patiri pambizo 14 ndo patakachikora zvedu yes vekumbizo 14 pakwekwe kapa yes makadiko mune shasha dzinofamba dzichirova mhanzi mune vanotitandadza ikokoko yes muri Zimbabwe mukoma Zondi mukoma Partwell Mwazvo ndiri kubatana navo vari kumbizo kukwekwe ndo kumaareas kwavo ikokoko. Ininiwo zvangu ndiri kuno zvangu kuno South East of England munyika yamambokadzi ndo kwatiri kutepfinyura tiri zvedu kotoita sei chikuru kuda kuti mhanzi yevana veZimbabwe iende mberi tirambe tichisumudzana pachedu manzwawo mozviendesa kumberi yes musakange musubscribe paMafaro huchi paYouTube moita click mobva malaika mobva mashare mobva marova kabhero kari pakona ako ikako kanoita kuti kana tangu uploada zvitsva chete munobva maziviswa tofamba takadaro right. Mukoma Zondi mukoma Partwell mungade kuti zivisa here inini pamwe chete nevateereri nevatsigiri venyu kuti chikwata ichi chakatanga sei uyezve ndiani nani vari muchikwata ichochi ichi? novakomana ava takasangana mukwekwe ndichitoita zvekutengesa madhiski takatanga kusangana nainzi Luke mufundisi achingondinetsa achinditi mukoma tadii tamboita one album tiri tese tobva ndatoti ndisinganyatsomuchenesa mukomana uyu ndikatamana vanhu ava adangondivhiringa oda kundikukanganisira zita rangu range rakazvinakira ndichitomuzvidza paipai saka ndakazoti rimwe gore ndadzokazve mukwekwe ndobva ndazoenda pane imwe chechi yatati ashanyawo ndobva yanga iri Pungwe ndobva tarova apa Pungwe paipai ndikanzwa voice rake bho zvekuti
tiri kuenderana. Ndikati right, ndamuona munhu uya ndanchitsvaga. Saka akambva andidedza kuchechi kwavo. Handiye aipinda Grace of God, iri chechi inonzi Grace of God. Saka akambva andidedza kuchechi paya. Ndobva ndaenda kuchechi kuya ndobva tatanga kupractice. Ndobva takasosangana, ndobva takasona Abimeleki ariko, Abimeleki Sangurukano. Ndobva taisa nyaya mudariro tikati umana tadii tatase tatanga zvekuimba izvi. Ndobva wafundisa vamwe watisimbisa wakati vanotibatsira nemari dzekurekodhi. Kanzi itai. Ndobva taita sekudaro tichingozama kudai tikatoona zvinhu zviya zvakutoendeka. Ndobva tatoenda kustudio last year. Ndobva tanorowa album Tenzi Muchengeti. Ndobva zvabuda zvakanaka, vanhu vakafarira chaizvo, vanhu vakatambira. Ndo patiri nhasi. Chikwata chakamira sezvizvi. Chikwata ichi chine varume 3 ndo vanoenda kustudio. Wokutanga anotwa Partwell Mwazvo, variwo Mukoma zondi vakare vari kutaura nemi. Anoteera kwota Luke mufundisi. Wechitatu anotwa Abimeleki Sangurukano. Ndo vakomana veGrace of God vanoenda kustudio pari zvino. Vakomana ava vese vanolida mavocals. Ini ndine dzimwe dzandinolidawo. Ruka ane dzimwe dzaanolidawo. Abimeleki ane dzimwe futi dzaanolida. Pabhesi apo pane anonzi Luke anemba high tenor ine voice date. Ndiye zvaanozodzoka futi orowa bhesi. Kweta iyo tenor yakakora ine hoarse voice anoitwa Abimeleki Sangurukano. Ndiye anorova iyo tenor yepakati. Ineni ndinozodzoka futi ndichirova imwe tenor yepakati. Ndini ndinorova pakati apo. Ndo mamiriro akaita vakomana avo. Nepenyuro izimnet radio chirongwa uchipasina nyuchi mushamarari ndi Mafaro. Yes, patinokurukura nevaimbi veZimbabwe. Nhasi ndiri kwekwe mbizo 14 ndiri kukurukura na Mukoma zondi, Mukoma Partwell Mwazvo, vanopinda kereke inonzi Grace of God, rinova ndiro zita rechikwata chavo. Zvakare takabatana nealbhamu yavo itsva inonzi Ishe Anesu. Rega tidzokere paalbhamu ipapa tinoda kuti tive kambo kanonzi Mwari Baba. Yezi nguva yese tinoda kuziva kuti Mwari ndo vanotigonera, ndo vanotungamirira, vanotimutsa mukati menguva dzese, vanotichengeta. Uyezve tikange tine hama dzatungamirira kana nesuwo nerimwe gore tichasiya nyika ino, ndiMwari vanenge vachitendera, nekuti ndo vakasika munhu nemufananidzo wavo, rufu rwakavapo zvakare. Saka tinoda kuti tirambe tichingovatenda, tirambe tichiita zvakanaka nguva dzese. Farirai kamba aka kanonzi Mwari Baba kubva kuchikwata Grace of God, album ichoicho inonzi Ishe Anesu. Mwari Baba Kana
Mwari Baba, ndichengeteyo paupenyu panyika pano. Kana ndazopedza zvepanyika pano ka ndinoda kuzoenda kudenga ndinowana zororo. Ndokambo kanonzi Mwari Baba kubva kuchikwata Grace of God. Album itsva inonzi Ishane. So yes, ndinoramba tichitaura kuti itsva nekuti itsvazve nokuti munoda kuti muzive kuti itsva inokwanisika kuwanika zvakare. Yes, mukabatana neni pa 07861783929 muisa UK code i WhatsApp number naika
Yes, inini zvandinoita manje ndinochiti moisirana Mukoma Zondi mbichana noti manhinge kuti vakwanise kuzodzokera zvakare kustudio. Ka muridzi wanokudya vanhu vaimba vari kutorarama vamwe nenyaya dzekuimba idzodzi, saka hatidi kunakidzwa nemumhanzi tisinawo chatinocontributawo towards it nai. Saka mbichana chete, mbichana wandisira mbichana, inini ndikange ndazokonektana navo vakakonfema kuti waisirawo mbichana topanana mhanzi naika. Vashamarari avakumbirwe mhanzi vashamarari. Ndio kamba kanonzi Mwari Baba. Right, Mukoma Zondi, Mukoma Party. Right, mungade kutizivisa kuti munozvipuwawo sei imimi pamwe chete netimu renyu, munonyora pasi remi kana kuti munoti vafundisi kana kuti vavhangeri pavari kuparidza paye vakafamba nenyaya yekuti munonzwa kuti marohwa pamwoyo, kana kuti mungangonzwa kuti apa munokwanisa kubuda nekambo, munogona kuchibatanidza muona kuti zobuda sei. Mungade kuti pirawo here ipapapa mumhanzi inogona kungoti ndakatozvigarira hangu kumba, kana kuti ndichifamba payapa ndikangoona chimwe chinhu, kana kuti ndikangonzwa shoko randanzwa, ndogona kutongotanga ne one chorus, so ndotongonzwa kuti kakutoita kanongoita zviya zvokuuya ndichingofamba, so ndotongonzwa kuti patoyota song panapa. Nazine dzimwe nguva tine vafundisi vari kuchechi kweduku vatakapuwa naMwari, vanogona kungonzvera shoko wongokupa kuti apa shoko iri panogona kubuda song yotogadzirwa ipapo takutorova paya. Ndo mamirira azvakaita DJ. Zvakanaka zvakadaro. Yes, vari kutibata nekuchingamidza pachirongo uchi pasina nyuchi. Nhasi ndiri kukurukura naMukoma Partwell Mwazvo kana kuti Mukoma Zondi vakamirira chikwata chinonzi Grace of God inova zvakare kereke yavanopinda. Yes, vari mukwekwe gumbizo 14 uko. Yes, uchi pasina nyuchi chatekeshera ngekorera zimneti yacho kwese tasvika kwese. Right, nepenyoro munoibata pa www.zimnetradio.com. Right, we are an internet radio station and maona manje anytime 24/7 vashamarari mavhu nemarara ndiripo takazara ipapo. Right, Mukoma Zondi. Yes, mungade kutibatisawo kuti mavideos muri kuita here mavideos zvekuti vanhu vakapinda pa YouTube vanokwanisa kuona mavideos enyu nebasa ramuri kuita. DJ mavidhio azere pamhepo takamadira pa YouTube ipapapo ungolaika ungoti Grace of God. Munova muna achibudikira nababa webenzi, vana mhandu, vana muzemeni, vaudze vana mate, haanetsa haripo izvezvi kutaura kuti kutoita izvezvi ari kutotinzwa so. Yes. Mukoma Zondi wane basa chero. Hanzizoni mavidhio ari kutotinzwa izvozvo akatomirira pa YouTube apa. Yes, mukangosearcha for Grace of God munokwanisa kuawana. Yes, ini ndine amwe andakambofamba nawo ipapa ndichiteerera zvangu, ndopandakazoti ichi chikwata ichi handichizive, ichi chakabva nekupi ichi. Vandatanga zvangorova investments dzangu ndichiona hanzi investigations payapa. Kaka rurimi runombotsvedza. Saka zvasakazoita manje ndakazobatana naMukoma Makumbe, the producer, ndikati Mukoma Makumbe, boys dzinde dzipi dzivandipa nhamba dzaMukoma Zondi, ndo ndakabva ndangobatana nawo mufunge zvenyu, handina kukwanisa kubatana nerimwe timu rechikwata chacho. Saka ndo mafambiro azvakaita. Vaimbi tinotsvaga, hatirege kutsvaga vaimbi, tinoda kunza vaimbi veZimbabwe pane pinyuro tovanzwa hurukuro yavo sezvatiri kuita kudai izvi. Right, Mukoma Zondi tinoda kudzokera paalbum ichanesu, tinoda kuti titore kambo tsvagai Mwari nguva dzese. Yes, vavhangeri vafundisi vanoramba vachingokurudzira tsvagai Mwari. Shuva Mwari tinoda kuti tivatsvage, tavawana tobva tararama maringe neshoko ravo. Reka tikanzwe kambo. Makadiko Zimbabwe mese muri kubata, tiri pahuchi pasina nyuchi naMafaro paZimnet Radio. Tsagai Mwari, Tsagai Mwari, Tsagai Mwari, Tsagai Mwari, Wakomana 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 Tsagai Mwari.
Urikuibata iri mutereri, uibata iri mutsigiri, aikambo tsvagai Mwari, hanzi aikona kuzopererwa, aikona kuzopererwa. Mwari vanotsvagwa mukati menguva dzese, aikona kuzovatsvaga mukati menguva dzekumbunyikidzwa. Zvinhu zvakakutsikirira, wakagarirwa matunduro, otanga kutsvaga Mwari. Mukati menguva dzese, mukufara, mune any situation, ngatizorambai tiri kutsvaga Mwari. Mazvita chikwata Grace of God kubva papa meitsaitsa inonzi ishanesu. Yes, ndiri kubata vari kumbizo 14 mukwekwe ini ndiri kunozva South East of England, Desert Studios pazino radio. Mafaro wacho musakanganwa kusubscribe kumafaro huchi. Yes, zviripo zvakati wandei papapa zvatinoti tauploada zviripo. Chamunoda kuita manje ndechekuti munoita like, munoita share, mobva marova kabhatani ako kabhera ako mukaona kabhera ako ikako mukaroka bhera ako zvinoita kuti kango upload chete munobva maita bekutanga kuziva kuti yes pane zvitsva zvavapo. Mukoma zondi tibatisewo zvakamira sei nemamwe maartisti mune vamwe vaimbi here vamukuimba navo kana kuti vamakamboitawo kana kushare mashows. Yes, mastage zvakamirawo sei papapa. Tingade kuziva kuti mune maimbiro enyaya munokwanisika here kuimbikika nemi izvozvi sechikwata cheGrace of God takangorova
naTremo Bande ndio watakaimba naye. So far hatina vamwe watataimba navo. Hapana kuipa goma, zvichaita chete nekuti kufamba kwezita kuzivikanwa zvinoitawo exposure kune vamwe vaimbi ubva wanzoti izvi zvakanaka izvi, rega tifambe nevarume ava, zvichaita chete. Mwari vanovhura mukana, vanovhura makwanza. Right, rega titarise pamaalbhamu enyu. Imimi mune maalbhamu mairi, Tenzi Muchengeti ndo albhamu rekutanga nerine Ishe Anesu. Mungade kutitaurirawo here pamusoro pemaalbhamus iwayaya? Albhamu rekutanga Tenzi Muchengeti rinenzi yo 7, rechi2 rinenzi yo 8. Ndo maalbhamu atinawo chete. Albhamu rekutanga Tenzi Muchengeti, track number 1 Baba Webenzi, track number 2 Tarisai Denga, track number 3 Mandu, track number 4 Ndinewe, track number 5 Muzemeni, track number 6 Vanotida, track number 7 Vaudze Vanamata. Toenda pa album rechi2 Ishe Anesu, ndo pane track number 1 yakanzi Gweta, track number 2 Tiri Vaeni, track number 3 Mwari Baba, track number 4 Kumuzivi Wazvose, track number 5 Tsagai Mwari, track number 6 Zororo, track number 7 Mavanga, track number 8 Rambira Mweya Kutongwa. Ndo matrack atinawo pamaalbhamu ese ari maviri. Watereri inovatsigiri mukange muri kunzwa sekunzwawo kwandiri kuita uko. Yes, vane maalbhamu mairi asi unonzwa kuti pakabatawo basa. Havasi kuita zvekumhanya asi mbichana aitirwe zvakanaka. Mwari ari kukushandisai mufunge zvenyu, nekutiwo inini kana ndisingaitewo zvandiri kuita izvi zvekushamarara izvi, aiwa nditoriwo muimbi akatopenga, akatozvipengerawo zvake. Ndine imwe area yangu yandinoitawo zvekuimba. kusada kusaririra. Muri Zimbabwe tiri pachirongo kuti pasina nyuchi na Mafaro paZimnet Radio. Rega tidzokere paalbhamu Ishe Anesu, albhamu yechikwata Grace of God, albhamu isekutaura kwavaita ine dzimbo 8. Saka tinoda kuti tikwanze kuti mhanzi dzacho dzese dzipinde ipapa pachirongwa. Toda tora kamba kanonzi Kumuzivi, tinzwe kuti zvakamira sei panyaya yacho iyoyi. Yes, vari kupinda pachivara. Thank you so much. Kumuzivi wazvo zvose zvichaiwa, kumuzivi wazvo zvose zvichaiwa, kumuzivi wazvo zvose
hakuna chimwe chokwadi chinopfuura apa, kana hakuna. Yes, tinonamata kumuzivi wazvo zvose anova iye ndiye Jehovha, nekuti Mwari vanotoziva, tisati tataura vanotoziva, zvakavanzika zveupenyu hwedu vanotoziziva. Ndokamba kanonzi kumuzivi kubva kuchikwata Grace of God vatinavo vakamirirwa naMukoma Partwell, Mwazvo, Mukoma Zondi, kuona nomubizo 14 mukwekwe umu. Right, Mukoma Zondi, tambokurukura zvedu kuseri uko. Anyway, kana kuti mambotsanangura muchiti padzimba papa, mimi mune dzamakalidha, then vamwe vane dzavakalidhawo. Ndakuchikumbira kuti mutsanangure imini dzenyu dzamakalidha panapa, mutipire kuti maida kuti pabude nyaya dzei, zvii zvamaida kuti vanhu vadzidze, zvii zvamaida kuti vanhu vanzwe nezvazvo, kana kuti Mwari angataura kwamuri nemhando yipi yamakazoona kuti zvibude mudzimba idzodzidzi. Inini paalbum iri ndakaimba 3 matracks, saka ndo handichatoti ndingakwanisa kutsanangura pamusoro pezvavo, nokuti ndo handinyatsonzwisisa nezvavo. Pana gweta apa ndaitira kuonesa vanhu kuti Mwari ndo vega mumiririri wemunhu, vanogona kumira newo padambudziko ripi neripi zvaro ringakuwira. Ndiro gweta risingakundikane, gweta risingadyiwe mukoti, kuti Mwari kana vamira newe vamira newe, hakuna kuzonzi uchadzoka futi. Kana uchingori kurutivi rwaMwari chete, wakwana nezvinhu zvose. Ndo zvandaitira kuonesa vanhu kuti ngatitsvakei Mwari dwe. Mwari ndivo voga mumiririri wemunhu, asingakundikane, asingadyiwe, asingapikiswi. Toenda patrack number 2 yakanzi Zororo. Ndakabvunza kuti pane vanhu vatiri kufamba navo nhasi, vangani vachawana zororo? Tichibvira kuti tiri mukereke, unogona kunge takazara chaizvo mukereke tese tichiti tiri vanamati. Tichiti tiri vanamati kudaro, unoona kuti hunhu hwemunhu nemaitiro emunhu, hapana kana 1 chatenzi chiri kutaridza kuti chingange chichimecha nemabasa ake. Saka ndakaona zvakakodzera kuti vanhu vabvunzwe kuti pane vanhu vatiri kufamba navo nhasi, vangani vachawana zororo? Zvinokodzera here mabasa ako kuti ugowana zororo kuna Mwari? Kungomutsana mwoyo kuti munhu akwanise kufunga. Munhu paanoteerera songo anotozvibvunza kuti asi chokwadi nemaitiro angu aya ndinoriwana here zororo? Toenda pasong number 3, tsvagai Mwari. Taitira kuonesa vanhu kuti veduwe, ngatimbosiyei zvekutsvaka vanhu, tiite zvekutsvaga Mwari chaiwo, nokuti vanhu vanotirasa. Ngatisiyei makona, titsvage Mwari, nokuti Mwari ndiye vega Alpha and Omega, kutanga nekuguma, mumiririri wedu. Tiite zvekutsvaka Mwari, tinamate Mwari. Mwari vanotiitira zvese zvatinoda, vasingakundikani, nokuti Mwari haasi munhu anoreva nhema. Mwari haasi munhu anoshanduka shanduka. Mwari chavareva vareva. Mwari vanosvinurira shoko ravo. Ndo zvandaitira kuonesa vanhu zvokuti vane nzeve zvavo nemisoro yakareruka zvekunzwisisa, handinemba kuti vazhinji vari kubatsirika nemeseji idzodzidzi. Ndinotenda hangu hama. Regai nditi dai kuti ndakakwanisa kubatana nerimwe timu racho ravakaimba nharo iri, mumwe pache ubva watsanangura mhanzi dzacho, asi hazvina kuipa. Tinosangana panext album. Panext album Mukoma Zondi muriudzawo timu iri kuti tozobatana tonyatsogadzira zvonyazoita mushe kuitira vatereri vanyatsonzwawo pfungwa dzinenge dziri kubuda muvaimbi. Album ndatiri ne 8 tracks, saka rega tidzokere paalbum. Ndinoda kuti titore kamba kanonzi Rambira Mweya. Yes, kurambira mweya kuti utsatongwe nemadzinza. Anza ndina mweya unotongwa nemadzinza. Yes, muri Zimbabwe muna Mafaro, pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndiri kukurukura naMukoma Partwell Mwazvo, vakamirira chikwata cheGrace of God chinobuda nemukwekwe kumbizo 14. Musakangana kusubscribe pamafaro huchi pa YouTube. Yes, moita like, moita share, then you click that little bell. Kuitira kuti zvangopinda zvitsva chete, you'll be the first one to know. Hama yangu rambira mweya kutongwa.
wainzwa kayambiro yambiro iri kubva kune chikwata Grace of God
anzirambira mweya kutongwa nemweya wemadhimoni zvakabatwa nana sekuru zvakabatwa nevakatitangira pamberi. Hatidi kuti zvitivhiringidzeso. Ngatizorambirai, ngatizorwirai mweya wedu, ngatizorambai tichibata basa raMwari, tichivanamata mumweya nemuzvokwadi, muchifasta, muchitsanya to fight the devil, nekuti the devil is a liar. Muri Zimbabwe ndinodaro mukuitirwa zvakanaka nechirongwa pandiri kukurukura naMukoma Zondi, Mukoma Partwell Mwazvo vakamirira chikwata Grace of God. Right, rega titarise pama airplays. Muri kurira here kuZimbabwe mimi? Yes, I know kuti social media manzi dzinzazara, but vamwe havana access kunana Facebook kunana YouTube, vamwe vanenge vari kumaruzevha kuye ngati muri yeZimbabwe iri kukunzwa here pama radio stations ikokoko. DJ Mafaro mumanzi aenda nenyika, mumanzi yatambirwa nevanhu. Vamwe vari kutifonera vari pano vachiti ndanga ndarwara fani, pandangoridza zvamba zvatondichinjira ipapo ndakutoitamba ndini pano. Vamwewo vari kuti pandangonzwa mumanzi yenyu ndanga ndichinzwa kuomerwa, pfungwa ndangariro dzakandikurira, but pandangonzwa mumanzi ndanzwa kurerukirwa. Mumanzi yaenda nenyika, yatambirika zvakanyanya mwana. Zvotide video kana takarova album yatabva first album. Vanhu vari kukomenta vari kuti makabata basa. Zviri kuenda DJ. Ndizo chaizvo zvatinoda izvi, kuti kana basa rabatwa vanhu voziva kuti yeze kwane vaimbi vari kuparidza soko raMwari kuburikidza nekuimba. Aiwa, tinozvitenda, ngazvirambe zvakadaro. Right, Mukoma Zondi, tombotarisa pama-challenges imimi sechikwata zvakamira sei? Mune ma-challenges amunosangana nawo here? Uyezve mungade kubva mangotibatisa kuti saka ma-practice munosangana sei? Muri vanhu vari kugara panzvimbo pamwe chete here kana muri kwache? Ndingatiko zvinezvi maproblem cheo ndikataura nezvekuti tine maproblem ezvino ndingatonyepa. Maproblem iko zvino hatina DJ. Zvinezvi apa maproblem hatina ndikataura zvokuti tinawo ndine chitonyepa. Nekuti Mwari vari kuzvifambisa zvinezvi. Mwari vakasvinurira evhangeri ravo ratiri kuparidza iri. Vari kuita kuti zvireruke pese pese. Chese chatada kuita chine chekuita nekuimba kuko zvese zviri ngotiendera nyore, zviri ngotitira easy. Saka machallenji apa hatina. Pamapractice takaitirwa nyasha naMwari kuti tinoshanda pakambani 1. Saka kambani yedu inotori kambani ine varungu vekuchechi futi. Saka vanotipa nguva iyoyo yekuti timboriyesa, zvokuti tinotombotora nguva mukana we 2 to 3 hours tichitoriyesa tiri pabasa ipapo, tiri pakambani 1 ipapo. Saka mariyesa house kutodambura big time tiri pabasa ipapo, kutogona kuti tichitoshanda. So unogona kuti uya uri pabasa, so uchitoshanda totoonesana nevamwe kutoti pane zvauya totokatangira ipapo. Ndio mamirira zvakaita. Kune vari kutibata dzokororo ine simba. Yes, ndina Mukoma Partwell Mwazvo kana kuti Mukoma Zondi ndo wandiri kukurukura navo vakamirira chikwata chinonzi Grace of God chiri mukwekwe kumbizo 14 ini ndiri kunozvangu tize studio southeast of England. Yes, paZimnet Radio tiri kufambisa chirongwa, tinokurukura nevaimbi, hatisarure kuti upi wamada akakwanisa kutibata tikakwanisa kuwirirana chete on times nekuti hurukuro yacho famba sei, hazvina kutomboipa kana hazvina kutomboipa. Right, reka tidzokere paalbum rine 8 tracks, sofa tarova 6, tauda kuti tirove 7, ndinoda kutora inonzi Zororo. Hanzi pane vatiri kufamba navo vese ava nhasi, kaka tichanoriwana Zororo here isusu? Ameno, reka tinzwe kambo kacho. Aka ndo kamwe kekambo kavakalida Mukoma Partwell Mwazvo, Mukoma Zondi. Yes, recorded and produced kwa Mukoma Makumbe. Yes, waenda nichimuti mdara. Reka tikanzwe kambo Zororo. Makumbe Production. Hatiri kufamba navo nhasi, Vangani hatawana Zororo. hatiri
famba navo naso Wanga
funda itsamba yavaHebheru 4 dzidza mutendi. Gambo kari kuuya uri mubvunzo kuti pane vatiri kufamba navo nhasi vangadiko vachiwana zororo zvedu tinotaura